Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu vatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomana Ashe, zita rangu ndinoitwa Chipo, not a real name. Ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndiri kugarawo munomu muHarare. Mukomana Ashe, ndakashandisawo mushonga ndichishandisira bosi vangu kuti vange vachindida. Dambudziko ravapo nderekuti bosi vangu manje vava kuda kundiroora. But nyaya iripo ndeyekuti I am not sure kuti ndoita sei, because I am also a woman who is married. Ivo he is a married man, and nemukadzi wavo we go to the same church. Handizivi kuti idhimoni here, mweya weuroyi here wakandigara pari zvino, because mukomana Ashe, I am supposed to panic nezvose izvo zvandiri kuita. Ndinofanira kuti ndinge ndichinzwa hana yangu yechirova, but hana yangu yakaita kupora kuti tono, and I don't even regret it. The reason as to why ndakazotanga kudanana navo boss, it is because vakangotanga kungondipa magifts, vakanditengera iPhone, then vakabva vandiwedzera pay, but vakabva vazonditi vachinondiwedzera pay kudaro, imwe iyo yandainge ndagara ndichingowana monthly ndo yavainge vachazonyora papay slip, but imwe iyo yavainge vachida kuzondiwedzera vakangonditi this one is going to be between you and I. Saka I have been working for my boss for the past 6 months. So ndipo pandakabva ndazoona kuti murume uyu azongondiwedzera mari kudai so, obva andiudza kuti zvatiri kuda kuita panapa haufaniri kuti unge uchizoudza mafriends ako kana kuudza worst of all murume wako. Iyi mari yandichange ndichazokupa cash, and unofanira kuti unge uchizongoishandisa murume wako asingazvizivi. Ndakabva ndatanga kutoona kuti munhu uyu zvinoreva kuti anondida. I saw the way that he looked at me, ndikaona kuti vanoti kana vakanditarisa they always look at me nezuri riya rinenge rine ruchiva, and ndakabva ndatoona kuti yainge iri nguva yangu yekuti ndinge ndichishandisa mukana nekushandisa maadvantages, but ndaingoti ndikada kuzviita ndobva ndazongozvinzwira nungo. So zvakazoitika ndezvekuti mwedzi yadarika iyo vakabva vachizotengera mudzimai wavo motikari. Saka mukadzi wacho akatoya akatoannounce motikari yaiya kuchurch. He then came as well nemotikari. Everyone just celebrated at church. Zvinhu zvekuti zvakabva zvazondibata. I think kuti ndakangoti ndangobatwa nemweya wegodo kuti saka inini anogara achingondinyemerera achiita majokes neni, yeti haana kana chinhu chihombe chaanombonditengera apart from the phone. Nguva zhinji anenge achingondiudza kuti ndichazokupa mari kana iwewe wava kuda kuita zvandiroda kuita, in which asingade kundiudza kuti anoda kuti ndinge ndichimuitirei. Ndakabva ndangoboyekana. Kubva ipapo ndakabva ndazotanga kuvenga mukadzi wacho. Ndaiti kana ndichimuona achidriva motikari iya mwoyo wangu waibva watanga kurwadza. Zvino ndakabva ndazoenda kune imwe ng'anga iyi iri kuchitungwiza. Ndainge ndakangonzwa umwe musikana achiti ane ng'anga yake yekuchitungwiza. Saka aigara achingoti aida kuti tinge tichienda tose kuchitungwiza so that ndige ndichizonopiwa mishonga, kuitira kuti ndige ndichizoishandisa mishonga iya then ndobikira murume wangu as in mupfuwira. But at that time my relationship with my husband, my relationship was okay. There was no need at all kuti ndige ndichizoshandisira murume wangu mupfuwira. Ndakaenda kuya nefriend yangu ndikabva ndazoudza ng'anga iya chokwadi chekuti ndaiva nabosi vangu vandainge ndichida nekuti munhu ane mari dzake. Ndakabva ndazoti sekuru handisi kuda kuti murume uyu ange achizoita magirlfriends. Kana kuri kunzi agara aine magirlfriends anofanira kuti ange achizoramba magirlfriends ake ose. Inini ndinofanira kuti ndinge ndichizova the main unofficial wife. Mazvinzwa here sekuru? Vamukanya vaya vakabva vati it is okay muzukuru, ndinokubatsira. Havana kuda kubvunza mibvunzo yakawanda, vakangondibvunza kuti zvino unogona here kuzondibhadhara, because inini matare angu anodhura. Ndikabva ndati sekuru hamuna kana zvamuri kuziva kani, bosi vangu munhu ane mari, imimi chingoitai kuti zviite. Vakabva vati vainge vachida deposit. Ndakabva ndazoita half down pamari iyo yavakandichaja. Ndakachajwa mari refu mukoma. Mari iyi ndakazotoikumbira kubva kuna bosi vangu. Saka bosi vangu vakabva vazondipa mushonga uyu wavakandipa wainge uri mune kamwe kabhodhoro, ainge ari mafuta. Handizivi kuti mafuta vakangonditi mafuta awa muzukuru
zvaunoita kunosvika mafuta awa achipera ose. Wazvinzwa here? Unofanira kuti unge uchimapedza ose mafuta awa, then kana apera unofanira kuti unge uchizongonokarasa musango. Wazvinzwa here? Panzvimbo pekuti kabhodhoro aka akazombofika kawana mumvuri wemuti kanofanira kungogara kari pazuva at all the times. Vakanditi as long as kabhodhoro aka kari panzvimbo yekuti kanenge kachingorohwa nezuva chete, ziva kuti relationship yako naboss wako ichangoramba yakasimba ichipisa semoto. Vakabva vazondipa kabhodhoro kaya, vakabva vanditi muzukuru, uchange uchizoshandisa mafuta awa sezvizvi. Kana wasvika kubasa unomirira kusvika murungu wako asvika, then kana kuri kunzi anenge apinda muofisi mako, iwewe ndipo apo paunozobva wazopfugama. Tsvaka panzvimbo yekuti unenge uri wega uchiita mhiko idzi. Hakuna anofanira kuti ange achizokuona. Wakapfugama kudaro ndo paunobva wazotanga kuzora mafuta awa, unotanga kuzvizodza pahuma apa. Wapedza kudaro wobva wazozvizodza muhuro uye zvekare nemaoko ako. Uchingopedza kudaro unofanira kuti unge uchizoenda kunotaura nabosi vako. Wazvinzwa here? Mukomana she ndakazviita zvinhu izvi kwemazuva awo aikwana kweita 4 ndichizviita each and every day. Nakuseni ndaingoti kana ndikanzwa kuti boss vanenge vasvika, ndaibva ndaloka office yangu ndobva ndaita sekunge munhu ari kutaura pacall, then ndobva ndazopfugama paya ndotanga kuita mhiko dziya. Ndaiti kana ndapedza straight ndobva ndazoenda kuoffice kwavo boss, and semunhu ainge akatojairirana nemurungu wake, ndaiti kunyange ndikanzwa vachitaura pacall, even if muine munhu ndaingosvika nekupinda ndichitotaura kuti ndine mafiles awo andiri kuda. Mukomanashi, it worked like a charm. Within days ndakabva ndatoona kutoti boss vangu, his behavior had totally changed. Vainge vonyanyisa kuwedzera kutamba neni chikudo zvekutoti vainge vava kutomboita nguva yekuti vaiti kana vakandiona ndichifamba zviya vaibva vamhanya vobva vadongorera vakaona kuti kunenge kusina munhu anenge achitiona vobva vatondirova magadziko angu. He then invited me for lunch and takabva tatanga kunyatsokuwirirana. Taenda kulunch kuya vachindipa more money. As the weeks went on, then I saw kuti he was much more obsessed. Takatanga kudanana tikabva tasika bonde. Saka pakuzonosika bonde zvekare ndainge ndakanzi ndine mushonga wandaifanira kuti ndike ndichizonopfeka kusika rudzi kwangu. Takati tichienda kuya kunzvimbo kwemafaro, ndainge ndichingonzwa hana yangu ichirova ndichiti ko izvezvi kana kuri kunzi paya pakuzonoita bonde, ko kana vakazozviona kuti musikarudzi mangu mainge muine shizha iro randainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoripfekera kusikarudzi kwangu. Kana ndaripfekera kudaro, ivo boss vangu paya pakuzonoita bonde neni hanzi vaibva vazoita very addicted kwandiri. Ende zvokwadi boss vangu munhu wekuti he wants me to become his wife. So I really do not know kuti ndoita sei. Right now boss vangu ndinovada semunhu wandava kusangana naye pabonde tisingashandisirani kana dziviriro, but at the same time murume wangu ndinomuda, handidi kuti ndinge ndichizomuramba murume wangu. I just feel so sorry for him. Uye zvekare ndinoti kana ndakatarisa mukadzi wabosi vangu ndinomunzwira futi tsitsi, because she does not know kuti izvi ndo zvandiri kuita nemurume wake, but ivo manje vari kuramba vachingondipa mari. Saka kunyangwe ndikazviudza kuti handichadi nezvavo, but vanokuramba vachingondipa mari, so ndo zviri kukonzeresa kuti tingoramba tichidanana, because inini ndine urongwa hwangu. Ende vakatoti vari kuda kuti vange vachinditsvakira stand, ndobva ndavaka imba in secret zvisingazivikanwe nemurume wangu, but vakati stand iyi ndichakutsvakira muno mumuHarare. So mukomanashi handizivi kuti ndoita sei. So far handina hangu munhu wandati ndanyatsokubudira pachena pamusoro penyaya iyi. Vacho vandinoudza nezvayo nyaya iyi ndinenge ndichingova vanda. Handivaudzi chokwadi chekuti murume uyu, the reason as to why he is so crazy about me, it is because ndakaenda kuchitungwiza ndikanopiwa mishonga, imwe yandakapfeka kusikarudzi kwangu, imwe yandaipota ndichizora. Saka kabhodhoro kaya ndakatoenda kune kamwe kasango uko kwandirotoziva kuti hakusi kunzvimbo kwekuti kunonyanya kutambira vanhu hysteric. Ndakabva ndazonokaisa panzvimbo pekuti ndinotoziva kuti kana ndikazodzokerako ndinonokawana. Ende ndakanyatso kumeka sure kuti pandakakasiya kabhodhoro ikako panzvimbo pekuti
akambofi kakazoenda pamumvuri wemuti. So last week musi weTuesday ndo patakabva tazonetsana naboss because ndainge ndichida kuvaramba, saka ndaida kutsvaga nzira dzekuti ndinge ndichivaramba nadzo. Ndakangobhoyekana, vainge vakambondiudza kuti vane umwe musikana uyo wavakambodanana naye. Ndakabva ndazongotanga kungotaura nezveex iyeye, ndokubva tatanga kunetsana. Vakati how come iwewe uri kundiudza nezvemaex angu, kweinini ndakambotaura nezvemaex ako here? Ndokubva tatotanga kutotukana pafoni, ndikabva ndati nezvako handichadi. So nemusi weWednesday ndopavakabva vazonditi vainge vachida kuti tinge tichienda out for dinner, and that was the last dinner that we were going to have. Finally ndakati okay, it is fine. Ndokubva tazoenda after work. We then went on our date. Takati tiri kuya chakandinetsa ndechekuti the moment that we arrived at the restaurant, it felt so weird because murestaurant imomo, even though muchingogara makazara vanhu, but mainge musitomborina kana munhu. It was only me and my boss. Takati tiri busy paya tichidya zvedu tichikurukura, ndo pakabva pazouya umwe waiter nevamwe vake vachiimba. That was when my boss went down on his knee. He then took out a ring and he has asked me to marry him. And ndainge ndisingadi kumunyadzisa sezvo vanhu vacho vasingazvizivi kuti what we are doing, we are just cheating on our partners. I felt sorry for him. I then accepted the ring. I only accepted because he is my boss. Ndainge ndisingadi kuvanyadzisa, saka ivo vari kuti kana uchida iko zvinozvi, we can go to my lawyer, then we write down everything. Ndinokupa imba, ndichakupa motikari, uye zvekare ndinokuvhurira rimwe bank account rekuti one of my company each and every month automatically it will be depositing the money into that account. Is that what you want? Ndakabva ndavati zvinhu izvozvo muda kuzozviita rini? Vakabva vanditi as soon as you dump your husband, we are headed straight for the lawyer, then tobva tazonosainirana pasi. The reason as to why vakanditi ndo zvavari kuda kuti vange vachizondiitira, because on his side zvinokwanisa kuzotora nguva. Vakandiudza the moment that he's going to divorce his wife kuzonosvika the final day that they get divorced, it will take some time. Saka vari kuti this is a guarantee from me to you kuti zveshuwa ndichatoramba mukadzi wangu. Saka I really do not know kuti ndoita sei. Hey, bedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu yekutanga. Hanzi I know kuti people will say kuti I am heartless, but ndo zviripo. People might judge me for what I have done, but they do not understand kuti the way that I have been living my life, it has been tough. Murume wangu munhu wekuti he is not a professional, anongoraramo nekungwavha. He looks up to me most of the times, and then not kana ndikati I want to walk away, and I ask myself kuti okay, you then walk away and you say you won't look back, then what is going to happen? Murume wako anokwanisa here kuzokutengera imba, kukutengera motikari all at once over, azotanga kukupa ma monthly allowances, in which I know kuti my husband will never be able to afford that. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we ya pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukukura kwangu ndaingonzi ndine mweya wemanjuzu. Saka ndaingofungidzira kuti yenge iri nhau yekuti ndiri mutsvuku, ndokusaka vanhu vaingonditi ndine mweya wemanjuzu. Currently I am married zvangu, but mukoma ndiri munhu wekuti kana ndikada kuitira munhu hutsinye, handina kana zvakawanda zvandinomboita. Ndinongoti kana ndikabhoyekana nemunhu so ndinotongomurota kuhope kwangu, ndobva ndatoenda naye kurwizi, then ndobva ndatomutuka. Kana ndamutuka kudaro, inini ndinobva ndazoshanduka, ndobva ndaita njuzu, ende njuzu iya inobva yazomutuka munhu uya, ndobva ndatoenda nenjuzu iya. Then munhu uya wandinenge ndaisa chituko pamusoro pehupenyu hwake anobva azotanga kutambudzika, sezvandakaita vatete vangu mukoma. Pandakaroorwa nemurume wangu vainge vasingandidi, saka ndakazovarota vatete ava. Ndakatovarota, but ndakazorota
ndichiudzwa zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita nenjuzu iyaya. Yakandiudza muti wandaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunotora mashizha awo uye zvekare nemidzi yawo. Ndikabva ndazoita sekudaro, ndakabva ndazoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora zita rake, then ndobva ndazongoisa zvinhu zvose zviya mukachipepa. Kana ndadaro ndobva ndazongotsvaka pekuti ndinozvisiya. Ndakabva ndaita sekudaro mukoma. Panguva yacho iyoyo ndainge nditori nepamoveri. Nerimwe zuva ndakatoti ndichitoenda kunochera mvura, ndakangotora kachipepa bhegi kaya kainge kaine mashizha nemidzi iya. Ndokubva ndazoti ndichifamba ndakangokakandirawo musango mukoma, ndokubva ndatongosiyana nazvo. Ndakazoti ndichitodzoka kumba, takabva tatonzwa zvichitonzi ivo vatete vainge varohwa nemukwasha. Mangwana acho makuseni vatete vakatodzoka kumba nemabhegi avo, vainge vatorambwa nemukwasha. Saka zvinhu izvi mukoma zvinongoitika kana paipai pandinenge ndakatsamwa, uye zvekare ndine simba rekutoblessa someone. As for my husband, pandakapinda muupenyu hwake aiva munhu wekuti ainge asitomborina kana future zvachose. Ndakatanga kuti 1 kumutoresa birth certificate, kumutoresa even chitupa, kuzonosvika ndichizonomutoresa license, but izvi zvakazoitika tava kunoko. So ndichizonomutoresa license ndakatoroteswa nenjuzu dzacho. Ndakamurota murume wangu ainge akamira akatarisana negonyeti. Then pakabva pazouya imwe njuzu iyi yakabva yazomutakura ikabva yazonopinda naye mugonyeti. Then njuzu iya yakabva yazodzoka kwandiri ikabva yanditi, murume wako ndamuwanisa basa kunyange asina mapepa, but achashanda kusvika anzwa ega kuti aneta nekushanda. Pari zvino ndisingadi hangu kutaura kambani iyo inoshandirwa nemurume wangu. Anoshandira imwe kambani hombe isingatombofungidzwi kuti maZimbabweans vangaishandira kambani iyoyo. Anoitawo zvekudhraivha matrucks ende anotodarika nepamwe pekuti panenge pachipisa. Anongoshandisawo zvimapemiti zvaizva zvidhura zvokuti munhu unongochifamba nemapasipoti maviri, imwe ndiyo inenge ine chipemiti chidhura. Zviya zvekuti chipasipoti ichocho unongochiburitsa chete paunenge uchiona kuti panenge pasina home affairs. So mukomanashi murume wangu anotowana mari inotosvika kuma 45,000 kutodarikidzira each and every month, because it is a very big company, but mapepa chaiwo haatomborina. Sezvakataurwa nenjuzu iya yakandiudza kuti achashanda kusvika ega anzwa kuti haachadi kushanda. Kana kuri sekumba uko tine madevelopments atakatoita, ende gore negore ndinotoroteswa nadzo njuzu dzacho kuti gore rino tichakupa chakati, gore rino tichakupa chakati. Saka mukomanashi ndo upenyu hwangu hwandinoraramawo ihwohwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kana ndikada kublessa munhu I can bless that person, kana ndikada kucursa munhu I can curse that person as well. Strange things indeed they do happen in this world.